Hello guys, hi guys. Sorry ndimboterera audio yasendwa hapa. Ndimboterera audio yasendwa hapa. Ndachimboserera uterera audio yasendwa hapa. Ndiyanda ndichiterera. Maswera sei guys, maswera sei, how are you? Muri sei kumatima nenyika. Zviri kudidi, how are you ikoko kumatima nenyika muri sei. Kana ndandiri kumboterera audio yanga yasendwa hapa. Saka ndakakariba ndachia kuti audio ye. Saka ndandichinzwa kuti audio yezvemadrugs ane sura yaya. Arikuti arikushare nini, ana kuti arikushare ne public, ati arikushare nini. Ndosaka ndandichida kuteerera ndega kuti nizoti arikuti chi ngikirimo. Right. Eskero Magi, zviri sei Michelle, Blessing, Laina, I saw you. Muri sei guys, how are you guys? Toda kuti timbotaura nhasi nenyaya toxic parents toxic siblings takaisira panzira. Anditika takaisira panzira. Asi guys, sati tapinda munyaya iyi kuti titaure nezvenyaya toxic blah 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 ish. Anmona tega iwo vamwe vanhu vazhinji vakawanda vari kuti avasikwana notifications in my life, vanozona life after. I don't know kuti what's going on. Vazhinji vari kuti avasikwana notifications, and sa ingoita uchitega waunoziva kuti mutambiri wepano, woita uchishare live, please share live uchitega waunoziva kuti vatambiri wepano, because vazhinji vari kungoti ha malive ari kungoitwa nguvai. Anmona anoitwa nguvai kuti tinongozona malive aitwa hatisi kumaona, hatina notification, hatina chi. Anmona saka notoona hanzi I always look forward to your life kasmaya kacho when you are see drivers uri kuona notification kuva mwari kumashaya sei, vari kumashaya sei ma notifications, vamwe kumashaya sei, kuye uri kuiwana sei. Vakawanda umototi ende marova simeni ndakusaya kuma live ndoti kuma live kupi kunzi kuma live takuma connect, you see. So vamwe vanenge vasingaoni, ingoita uchitegawo wako, kangotegawo wako vaunongoziva kuti vanogara vari pano, ungovategawo kuti vakwanise kudini, vakwanise kuuya pana patibatsirane tionesani. Anditika asi guys, satapinda munyaya yedu yanhasi. Anditika toda kungozivisana nokurangadzana guys kuti chinhu chinonzi kufa chiriko. Andimona policy yako munhu yakanaka, munhu ita policy yako inoita kuti uve ne peace of mind mangwana rugare. Anditika it's not always nice kuti uiti go fund me guys. Kochi imagine unenge wafira uri kune imwe nyika kurona na China, Russia kana kurona na UK imai mwana gotaka kuti go fund me chituna chinoita makore mangani chiri mumungikiri mumochari choita mwedzi mingani uchitaga go fund me. Kana ku Africa ikoko munhu akangwara ita policy yako guys. Hazvina basa kuti policy yekupi kana kuti yekupi, just have a policy. Uzive une vana, rufu haruridzibhera ende rufu harugogodzi. Ndo chinhu chinouya munhu wese akarivara ichocho ungonzi ba munhu atikwa nemotikari utona polisi yakutoya, munhu aenda kubasa kunzi munhu atobatwa nkunzi kana kuti munhu atodaiso. Zvakawanda zvinoitika. Anditika please kuzororo pumulani uku as little as 89 rand per month you can get a policy inokava iwe nevanhu 7. Anditika inokava iwe ne7 people. Hazvina basa kuti uri kunyika kupi. Anditika we are nationwide, whether uri ku Germany, uri ku UK, uri ku Australia, uri kupi. Anditika just join. And it's very cheap. Anditimona kune vari mu Africa, even vari ku diaspora kwachona, it's only something like 13 pounds yaunenge uchibhadhira pamwedzi. In case of anything chaitika kumwana wako kana kuti kumurume wako kana kuti kune munhu ari papolisi uri kunze kwenyika, anditi tinotokupa tiketi rako return rekutakurana nebhodhi. Andika bhodhi toitakura toisa mundege, iwewo wopinda nebhodhi yacho. Anditika kwete kunzonogara kakune kune bhodhi ayo, bhodhi inenge iri kusure uko. Andika iwe gere navamwe uko. Anditi uchiinda netiketi rako rokudzokesa uchiinda nebhodhi. Anditi uchisvika paairport kuZimbabwe kana munhu ari kunogwa kuZimbabwe unotowana zororo pomulani yakakumirira ipapo. Ewe uchidaise uchisvika kuZimbabwe unowana Doves company yakakumirira paairport nemaheshi. Anditika nemaheshi nezvakasiyana siyana. Votakura bhodhi, votakura newe wacho. Anditika vatakura bhodhi newe wacho vonesa bhodhi kumochari. Anditi vonosiya iwe kumba, voita maarrangements ese newe, all the preparations voita newe. Anditi waona uchitaura zvecoffee ndaunoda and everything. Anditika then voya voita funeral yese. Anditi waona kana kuri kuti iwewe wakajoina kuti unongone vanhu vakawanda hama panoda bhazi rekuti we provide bus, mabhazi aya we provide mataxi zviri kwauri kuti unenge uchida chichikuitika pafuneral apa. Anditika yoviga zvese. Anditika totokupa nemvura dzekumwa dzevanhu ipapo, matende, makapeti and everything tokuitira. Anditika topedza tapedza tiketi rako rekudzokesa unaro, kuda uri kuenda kuAmerica, kuda uri kuenda kuAustralia, kuda uri kudzoka kuUK, wodzoka zvako muUK tiketi rako unaro. Wadzoka muno muUK une mari yechema yaunopiwa kubva kuzororo pomulani uko, it's 30,000 in rands.
ndisingazozivi 30,000 rands imari handimaona imari yechema yaunenge wadini yaunenge wapiwa. Saka ukajoina nhasi 3 months chete down the line unenge polisi yako inenge yatove right. In case yekuti washaika kana kuti washaikirwa pa 3 months ipapapo, pa 3 months uchibhadhira ma 13 pounds guys, unenge wabhadhira less than 100 pounds. Asi hatina choice nokuti wakatobhadhara tinotongokutakura une less than 100 iyoyo, hatina choice. Wabhadhira watanga kubhadhira nhasi, by June paitika zvaitika, hatina choice. Mari yako inenge isati yatombosvika na 100 pounds of which kutora bhodhi kubva ku-UK kuenda I think zviri kuma 8,000 pounds 10,000 pounds. Hatina choice nokuti wakasaina contract nesu, nokuti ndo mutemo wekambani kutongokutakura takakuendesa kumba. Handiti maona losi inongozoitika kukambani. So please guys, torai mapolisi muchiri kurarama. Handitika torai mapolisi muchiri kurarama, muchiri kufamba muchiri kuzvinzwa. 13 pounds kana kuti $13 and kumadollars I think inenge iri $15 or $16. Handimaona kana kuti South Africa 89 pounds imari shoma zvokuti tuye kuti haikwani 13 pounds kunoko. Ukapinda munandosi hautengi chikafu chemunandosi sharing for 2 years ita 22 pounds. 22 pounds haitokwani, but wakuita chinhu chine, this is a necessity, chinhu chinotori necessary kuti uite iwe nemurume wako nevana vako 7 munopinda mapolisi iyoyo 1. See how it is. Andimaona, and we are a reputable company. Andika, a very big and reputable company. Tine makore tiri muindustry. We know what to do. Ukati mari dzako atinyonyozeri kukupa mari, pafiwa atinyonyozeri kukuitira basa rako. Uchingoti one just phone call chete, everything is in the system. Takutopinda musystem zvechokwadafiwa, all the preparations dzakutotanga same time. Saka guys, torai mapolisi enyu naika. Kana usati wave nepolisi uchida kujoina polisi uri kunyika yauri, ndibate inini, ndikubatsire kuita munhu akarongeka. Brightwall haina cashback. The reason being, my brother, I don't know kunyika kwauri. Uri kunyika ipi? Let's say uriku vatingoti uri South Africa anditika uri kubhadhira 89 rands per month anditi kutora bhodhi yako iwewe cash ukafirwa nhasi kana kuti ukafa iwewe Brightwall kana kuti let's say wafirwa nemudzimai kana kuti nemwana urida kuenda kuZimbabwe hauna police cash imari it's around 18-20,000 right, ngatingoti 20,000 ish cash iri kudiwa, hakuna anokutakura nechikwereti. Uri kubhadhira 89 wakajoina polisi uri kubhadhira 89 rands pamwedzi handitika, pamwe wabhadhara 5 years na 89 ayo handitika. Saka ngatiti pagore, ndoda kuti ndibatsire kuita maths hanzvadzi yangu uri kwauri ikoko handitika. Saka toti pagore uri kubhadhara 89 handitika, that is 89 by 12 handitika, that is 1,065 pagore. 1,065 pagore, right? Toti 1,065 multiplied by anditika 1,065 multiplied by 5 years anditika, that is only 5,325. So cashback yauda kupiwa pandeipi, cashback yauda kupiwa pandeipi pa 5 years uri kubhadhira 89 rands right. Mari yako yese pa 5 years it's 5,325 yaunenge wacontribute cash. Ukafirwa naso kunobhadhira 20,000 pounds rands kuti body tokuta kuende kumusha iwe pa 5,000 ye 5 years wanenge wabhadhara unenge uchida kupuwa cashback mari ipi? Kuonesana, hatisi kurwa, kuonesana. If 5 years is, that means pa 10 years kana iri 5,325 pa 5 years, pa 10 years unenge wabhadhara 10,650 pa 10 years. Per 10 years, it's 10,000. Still 10,000. 10 per 10 years. Still 10,000 is not enough. Kuti ukafirwa nasi utakurwe body yako cash kwenda kumusha. It's not enough. Wanudama 20,000. Kana 25, kana 18,000. Kana wao igwatsitse. Kwanzi kana ndikafanda figwa. Unopiwa mari yechema nyasha. Mari yechema inopiwa. Andiwana, let's calculate your 25 years. Timboona. Andika 25 by 89. Ndoda kuti calculator utimbona pa 25 years kuti mari yako inenge iri mari yese. Can you please calculate it uone? Calculate. Uone kuti
mamwe macashback atinoclaima guys nekubvunza, they are not even necessary, because unenge usina kugara pasi ukaita maths dzako, unenge usina kumbonyatsozviona kuzviongorora, because you pay 89 unenge uchitofunga kuti mari yangu bhadhara yakawandisa. Chigara pasi ukakuleta kuti pagore mari yawabhadhara imari uri kuda cashback. Kana usina police senge kwedu kuzororo, kana usina police ukafirwa nhasi from Cape Town, from Joburg kwenda kwaRarare, isusu is 28,000 cash. Cape Town is 34,000. Yedu nditaura about our own company iyezororo i 34,000 kubva ku Cape Town cash. Kana iri Joburg 28,000, because we are a big company. We've got all the services. Tinawo ma services ese tinenge tinotokupa ese, tina shortcut. Hakuna kunzipa zetika ma zvitu nazvazodzoka muroad kana kuti wazochema to wazodare. Tino make sure, we make sure. Isu saka zvimiri ndosaka ma prices edu ari ipapo. Andimukona ndosaka ma prices edu ari ku 28 from Cape Town. Muri kupanzwisisa nditi. Saka chiri nani chi kujoina police ya unobhadhara every month. Nekuti uzomirira paite rufo pinda mchimbazo chokuti uinde kunovigwa. Apa pamari yako unenge wabhadhara ukafirwa, uchapiwa mari yechema 30,000 yauchapiwa. As that doesn't mean takuna zvakachi. This doesn't mean takuna zvakachipa zviriko. Yes, Brightwall zvakudependa newe. Kana uchida zvakachipa, you just go kune zvakachipa. Zvakachipa zviriko zveshuwa, you just go there. Zvakusiyana. Zvakafanana nawo zveshuwa, ukapinda muboxer, ukapinda muspa, you can't compare the products. You can't. Spa inotosikana tine top quality products. You go to boxer, tongozwa kuti gunda musaira tinoenda ku boxer. Am I lying? That's true. Zvakachipa zviriko zveshuwa. So if you can afford kuenda kune zvakachipa zvokuti kana munhu akafa nhasi unonobhadhara 14,000, that's okay. That's okay. So guys, open up, itai mapolisi enyu. Anditika munhu bata police vari kuda kujoina mapolicies vese. Anditika hanzi ndava ne 10 years nesoropo mulani. I think you went takangofana naenda to any more than 10 years. Tanya, you can come to my WhatsApp or you can get hold of Gina Ndongwe. Pana Gina Ndongwe in comment section. You can go to no go sort in the pahari wononyora kuti I want to join. Anokubatsira or you can come to me, because vazhinji anoti toda kutemba imini sisime toda kuya kwamuri kuti kuti anything tobata imini. You are still free to come to my WhatsApp. And one, you are still free to come to my WhatsApp. Ndoko kubatsira kuti ujoine uve ne peace of mind uchiziva kuti nasi chikanzi ndachachaya kumwana kuna baba kwandiri, they are sorted. Zvikuru sei makosi akapinda mu UK. Itai kuti muve ne mapolicies enyu. Makosi please. Vakabva vachibhadhara sororo pumulani. I've heard quite a number of people vakabva kuve makosi vakauya chifu SIS MELLY saka toita sei to continue kana todini. Yes, continue, you can continue. Pa policy yako yoyo hapana waiting period. Unongo continue kubhadhara uri kuno. Chakanakira policy yedu, so you can pay even a year. Iyo ne mari yako 1000 wati gorera se ba obhadhara 1050 yako wotozati gorera se rinoira 2024 ndakabhadhara. Wozobhadhara next year. What is that next year also bada? Gorino bada. Havarambi. As long as only 3 months chete, you can pay for uno down bada 5 years. It's up to you. What's that in the next 5 years ndakato bada? Policy yangu. Ande muri kumsisa. That tifure na paper because paka kosha guys. Ipa papa rufu apa. Tingaramba edu tingati kuzvigira munyama bedi omen. Zvinoitwa nevanhu vari kumasure backwards. Vachiri kufunga kuti rufu kujoina policy munyama. Kujoina policy hausi munyama. Hakusi kuzvigira munyama. Zvagara zvinotongoveko. Makanitarisa kudai, so you are looking at a moving grave. When I'm looking at you right now, mood 91 up, you are moving graves. One way or the other, we shall go the same route. Saka azvirambiki izvi. Havazvirambiki azviite sei. Andimaona. So ukajoina tozoona kuti how do we do it kuti makadzi tiprinte. Kune vari muno mu UK, your cards very soon we are going to be having a machine so that we print your cards tokutumira makadzi enyu mese kwamuri ikoko. But kana uri mu UK uchinda ku Africa noti uri ku vakajoina vese ku UK, kuna na EU uko, kuna na Australia, Canada, nevakawanda vakajoina all over. Muti muri kuenda ku Africa anytime, you are free. Kana uchinda South Africa kundibvunza kuti papi ndokuraira unotora cards yako wega. Andika woza tinogara ne card yako wega. Andimashona. Right. So guys, tapedza ipapo musakangane kujoina
Zororo Pumulani funeral plan. And you can track powered by doves. So tingangoti Zororo Pumulani doves. Pamochete tirimo mbaz. Takainda tafigwa ni one of the diaries zedu. Ari mdiary atofa ku South Africa. Toto requesta riri bus. Hansi tipindire mvunzo. Anakuona mvunzo Emily watichi. Uri mdiary wafira kujobe. Kitoti anashumpresi. Pindai mbaz. Titotoka tukudawo buzz. Atisi kuda kombi. Tokumbirawo buzz. Because vanhu vakainda. Muno ini ndikazinda fanhasi. Munopuwa mabhazi enyu kana maviri ku South Africa uko. Kunzi muchinosangana nebhodhi. Handimaona. Ekana ndikati ndida kuigwa ku SA yangu. Seni nechigwa ku SA. Ndenchigwa ku SA. Mabhazi anotongokutora iwo kuda amene kwame muchibva kana kuri ku Joburg kana kuti kupi moyo wane mini mabhazi ku South Africa kuya ku Rustenburg kuya. Motondiga ku Richflay kuya. Takainda. Chitopera. Handimaona. Mubvunzo kuti kudi Emily ndinakuona mubvunzo. Ndinakuona mubvunzo. Alright. Anyway, guys, tadzoka nhasi nenyaya yematoxic mothers. The guy imbodzima stofi. Imbodzima huku yangu yandandichibika iyi. Kuti handichadi zvokusunga-sunga. Matoxic mothers. Tiri kurarama nawo. Matoxic mothers. Tiri kurarama nawo. Tinana mai vari toxic. Isusu. Tisana mai vachipamwe titori toxic kuvana vedu. But we just don't know as yet. Because probably they don't say. Havatauri. Iwe mu comment section imomo pamotori toxic to your kids. Once ndandisina kutoziva kuti Zororo ndakatanga kubhadhara ichiri pa for 149 ndatofarira pekuti I am continue nepolice yangu since yes bright you continue ndibate I hope you to continue and the 149 une ma privileges akawanda iwe pa 149 ari kubhadhara iyoyo uri ne zvakawanda zvitori pa 149 ipapo unogona sezvo wave kuno kuwedzera ubva wapinda pa Tombstone futi. So that if family ainetseki zvese unongoitigwa Tombstone futi ipapo. Because 13 pounds pamwedzi chibva wangopinda ite kana hayo 20 kana 18 pounds pamwedzi amene uzati maTombstone zvese zviripo ipapo covered. So my brother Brighto, continue, don't stop. Right guys, inzwai nyaya iri kuitika panapa patatisina namai vari toxic nema sisters ari toxic. Makamboona mufamily mukaita vana 3 vasikana. Ndofunga perfect example, very good example makainzwa nesuro pamwana akataura nyaya yake yasisi vake vakasungwa vari kuChina vakapiwa life in prison vari kuChina nenyaya yekubatwa nezvinodhaka. Makamudza achitaura kuti mai vangu vakakonzeresa kusungwa kwasisi vangu kuChina kuti vapiwe life nenyaya yekuti akavaudza kuti ndikuenda vakamuregedza vakatoti enda mwanangu hapana chinoitika akasvakabatwa paairport. Izvo zvakapiwa life. Havasi kuti mupenyu here kana kuti akatofa nokuti vave nemakore vasingatauri naye. Akasiya mwana ari anzi ane 5 years. Mwana uyu akasvika pakutoroorwa toine mwana wakewo. Akatizve pakaita mwana wokumba kwavo mudiki anga nemakore by then 19 years. Mai vakatanga kurega mwana chibuda achinda kumafaro usiku. Vachikavhiridza vasikana ava vachiti vakabvunza kuti uyu chii chiri kuitika paari tadza kuti anenge ari kumabhawa. Mai vokavhiridza voti kunyepa anenge ari momba zvakazodai. Mwana achinda kumabhawa ari mwana mudiki nenyaya yekuti vaigara vari 2 vaivigirwa mapaso. Kusvikira mwana azodanana nezera rasekuru vake ranga resugar daddy rakamubvisa rikanomisa kumaflats handika anodhura. Mai vakanga vasingasaendi kune vava vasikana nokuti vanga vachishandisa ma1 room. Vanga voenda kune dhara zera rababa vavo mai vavo zera rababa vavo sekuru kumwana uyu ndoko vanga votambira ikoko nokuti vakanga vachipiwa zvinonaka. Hey Sister Gabriela, how are you? Ndimukona. Saka vana mai sometimes we become toxic to other kids. Kana paine vana 3 vanenge varipo. One mwana akabudirira mfamily makambozvona anotonga vamwe vana vese. And the mother mostly allows it. That's being toxic. Because kune uchinza nemari ndiye mukuru. Chero mukauya nema points enyari valid say vana mai havazvinzwi nokuti hauna kesha una chaano contribute. Unovapa 50 rand kupera kwemwedzi, uya unoya ne $1,000 kupera kwemwedzi. Saka tinoenda kune uya anotipa mari yakawanda. Mai vari toxic. Chero zvikanzi paita zvinhu zvakaita sei kana zvakaita sei mai vari toxic. Vanotomira nemwana anenge aine mari. That's being toxic. Imi vamwe vese vana muna basa zvinokonzeresa kuti pane division pakati pevana. Yes Roy. Pane division pakati pevana nenyaya yekuti tinosarudza vana mukati memba. That's being toxic. Ndikauya nedambudziko rangu kuna mai inini kuti mama ndauya nedambudziko rangu ona ikumba kwangu kuri kunetsa. Mai vanototi ngopedzera naiko koko kuda kuti ndidini but ushu anzorore chiri kupa malaptop ere aiwa vakatovhara vanhu vakapiwa malaptop vakatopiwa makanonoka.
uyu ane mari akangotaura kuti koso vanojamba mai even kufamba chaiko kutravela vanofarira kushanyira uyu ane mari uyu asina. Koita vana mai vekuti vari toxic the extent yekuti mwana wavo ndiwe mwana wavo uri kumba. Antika secret yese yawaitinoshayana mai raini rose rozviziva. Even wakavaudza kuti mama secret yangu I'm sharing with you as my mom. Uchingoenda vanoenda kunotanga kunotaura kumaraini kana kukunyeya iwe nevamwe vana. That's being toxic. Mai vasina hana vasingazivi kuti izvi zvimwe zvinhu zvemufamily izvi hazvinei neruzhinji. Chero mwana wangu akaita sei zvinhu zvemufamily andiudza zvinhu zvemufamily hazvinei nevanhu vakawanda. Pana mai vakadaro. Poita mai vekuti vanosimuka kuenda kun'anga vachiperekedza uyu ane mari nokuti ane dambudziko. Vasvika kun'anga yosvika yoti saka muri kuda kuchite sei? Kwanzi kana zviita bvisa yenyu dambudziko iri mukande kune vavafa. Kuna mai vanogona kusimudzira vana vavo mamhepo knowingly straight away. Kusimudzira mwana wavo mamhepo straight away vachitoziva kuenda kun'anga kunotaura kuti ndoda kuti mwana wangu uyu asaroorwe. Vari kuvana mai vakadaro. Kuna namai vanoroya. Let's say the truth as it is. As much as zvichirwadza, but it's the truth, it's happening. Kuna namai vamwe vasingavati pasi vanofamba nezvisero usiku vanoinitiata vana vavo kujoinisa vana muwitchcraft kuti kana vachinge vafa mwana asara achita take over nezvikomiti zvavo zvavanenge vanazvo. Vanenge vakatoita zvima oath zvavo zvokuti ini ndikafa mwana wangu ndiye anouya achitora chinzvimbo changu kuuroyi. Tinavo vana mai vakadaro. Mai vari toxic zvokuti baba havatauri chinhu, havana sei. Mai vako ndo vanotonga kumba kwenyu, baba vako havana sei. Mai vari toxic zvokuti vanoita zvikomba zvamunoziva imi vana kuti mai kuita kunyara namai vako kuti hey mai vari kudanana nhingi baba varipo. Hey baba varipo. Baba vako vanotoziva kuti mai vanotonzi vanopinda pinda. But hamuna sei. Because kunochinzi ndimai. Ukataura vanobata musoro voungudza kuti wandituka. Ukavabvunza kunonzi ndini handitongeswi. Ndiri mai. Wotopfeka masaga. Wotofamba muraini uchiita zvekutandabodza. How best can we deal nana mai vakadai? Kune masisters zvakare mabrothers akada. But kazhinji muchitarise zviri kumasisters not kumabrothers. Vakomana varume kazhinji they mind their own business. Vana mai ndo vangatoenda kufushana nemuroora because vari toxic. Kuti vazive kuti mubedroom chamo muri kuvatiwa sei. Mwana wangu ari kupata sei nemuroora imomo. They want to know everything. They want to know if they want to control kubva kuvaroora. Vari mai. Vanotozikama varoora vatoindiko kumba vanototya kuindako. Nokuti vanozikama kuti ndio vanototonga zvese. Hatina malimits here sana mai. Mai vari toxic vakadaro. How do we deal ne toxic mother? How do we deal ne toxic sibling? Yekuti inogara ichinda kuna mai kundotaura macomplaints asipo. Kufambisa makuwa. Kunenyeya umwe vanana mai every day because ndio favorite ya mai. And it's not to say vana mai tichita my favorite. I don't know. Toda kumbonzwawo kwamuri. Antika how best do we deal nana mai vakadaro? Varume vazhinji mukazvitarisa vakomana vazhinji vekumba kwenyu. Vakadzi vavo vachasviki kumusha kwenyu kuna mai vako because your mom is toxic. Murume anosvika pakudza mukadzi wako kuti hauendi kana uchinda unoenda neni because ndo vaziva. Anenge achiziva but hatauri. Hatouyi kumagatherings mazhinji asina murume wakanomumiririra mukadzi. Nenyaya yekuti vana mai vari toxic kana kuti imi vana vatete muri toxic. Akasvika pamba kudai muroora. Makutoda zvese, mutoda nemari yabhudhi venyu, tipe mari yabhudhi yedu. That's being toxic. How best can we handle vanhu vari toxic vana mai? Family member mai very sensitive. Wedra kuti mai very sensitive. Ndi mai sibling I can understand kuti ndotorarama life yangu tongorarama kako tongokatana zvotodaro. Kopana mai how best can we do it?
tozviita sei. I want to open a platform to those who wants to share their stories. Toxicity iri kuna mufamily menyu, be it ndimai vako, be it there no need for names, be it my sisters. Antika utiudze kuti how is it right now? How are you coping with such a mother? How are you coping with such a sister? Kuna mwana vekuti vana nasisi wavo vatovere makore avataudza, they don't meet eye to eye. Havatosangani, they don't see eye to eye. Because umwari toxic papa. Unodila unavo sei. Because vakawanda vakurarama nazvezvi. But avazivi kuti vohandla sei nyaya idzi. Ndovaona kuinbox kwangu uko. Vanenge vachazotaura kuti SIS MELLY saka nyaya kana toxic pakamira pakada inoita sei. Andiona. Wotaura navo vakawanda. But timboya pa public platform pano timboonesana kuti how best can we do it. Toita sei totuka here vana mai ava. Because ukatuka futi chejere kuti anzi masaga yawo chapfeka futi. Hands I need a ghost account, ghost voice. All I can say is dananai nerera. Okay, wow. I think she's got a lot to say about my ekumurume hanzi chandogona ngoti choti dananai nerera. Ru unokwanisa kufona antika disguise your voice kana uri kumba, find something that is wet and you talk over it. Okachisachinjire wet wamuromushara the voice is voice rako aribudise zvariri. Anmona. So ukaona munhu asvika pakuzoti dananai nerera kureva kuti apinda nepakaoma. Vana mai vari toxic zveshuwa ndo vana vamwene futi vavo. Vana mai handi ndo vana vamwene. Vazhinji vari toxic zvechokwadi. Zveshuwa. They always find faults vanasikana vavo vakarogwa nevarume vavo. Havashayi chekutotaura chete, hazviiti. Because according to them she's not good enough. Kana kuti vaida kutsvagira mwana womukadzi kana kuti vaida kurara nemwana wavo, we don't know. Saka maadminisai phone number. Timbodzawo vanoda kufona vachitiudzawo kuti vari kuzvikona sei uye vari kuzvifambisa sei kwavo. Madmin ndokumbira kuti timisei namba. Hanzi zvakangooma ini ndakachiona asi ungaita sei. Nubuna bishop zvaburana nenyaya dzekusungisa mamaras. We don't want that here. Annabelle, you are a confused young sister. This other day you were saying, Simela tidi kuti mudaire nyaya dzekoko, atidi kuti mudaire nyaya dzemastiti, ndaitotaura kuti handidisi wangu vachadaire. Boom, ndiwe nasu kuya nenyaya dzekuma street. Pano, woda kuti tidii. Tikakomendazve, woti sisi wangu makomentere. Yeah. Woti sisi wangu makomentere. You're toxic. Annabelle Masivani, you're toxic. Hatizidi nyaya dzekuma street. Ndaiko komopedzera nyaya dzekuma street sezvo uri kudzitedza zvokuti do. Iwe double standard. Musuno wakanga uchindipisa pano. Hatidi musapinde musadi. Nasi ukutivigira iwe dzekuma street. Woda kuti tidii nadzo. Woda kuti tidii nadzo. Indakakuteerera. Ndikakuteerera ndikati alright ningi wangu ati hadi undiona alright no problem alright bro. Iwe wakundigira saka ndikomentere. Wodzoka zvoti vakakomentere. Right. Fona itione guys, fona itinzwe. Tinzwe kuti zvakamira sei. Fona yo tinzwe kuti zvakamira sei kwamuri. Asa pana admin aripo. Panenge pasina kana admin kana one ariti. Shumbresi. Hands love them from afar. Usatuke or exchange words. I moved 8 hours and my life has never been so peaceful. Wow. Kwanzi isukwedu, what I say goes. Ukada kupikisa, you become the enemy and the ones ukapikisa chitanda boss. The problem is this toxicity no consider sabuti whenever sawiran. Wow. Okay. Wow. Hanzi panati hanzi kumba kwedu mai vangu kunorira kumborava. Chavataura ndo chinoitika. But I agree with you. Because umwe nemwana ngane pfungwa dzake. In the process kuna noti kwati na mai. Ukadatora iwe kunotonzi waipa saka zvinokonzera division pavana. Zvinokonzera division pavana. Umwe ati nini ndakamove 8 hours. Kukuti tinoshanyirana 8 hours tuonane saka ndine peace.
handivaoni. Mwana ushu. Guys, imagine kuti unenge uri toxic zvakadi. Mwana abva atirega ndende 8 hours away kuti hatisangane zvedu. Obva ataura kuti ndine peace isingaiti. Right. Phone number yakapinwa apo guys. Phone ayo tinzwe. Let's hear your stories. Phone ayo tinzwe. Let's hear your stories. Phone ayo tinzwe. Kuti zvakamira sei. Come share your story with us. Tionesane. Phone number yapinwa. Phone ayi. Let's share your stories with us. Tionesane kuti zvakamira sei. Hanzi inangu ndinokuti ukaenda kumba kwevanhu ita zvavanoda. Trish ava ndivamwene you can avoid ko kana vari mai vako. Kana vari nyakubereka. What do you do? We do? Kana vari nyakubereka, what do we do? Hatitauri here, hatibvunzi here. Achiti tongonyarara todini tobloka here vana mai toita sei. Namba yakapinwa apo. Okay, pane ati CJ inini ndikuda kuti godzokera panyaya yengozi someday because kupfuka haisi ngozi. Okay. Kupfuka chi? I don't know. I thought kupfuka ndo ngozi yacho. Kufuka unenge chipfukira ikana pasina chawakatsamwira. Ngore umvunzo. Ende kuti usazofuka hazviripwi here. Hanzi vamwene ita zvavanoda. Ko vachikuvenga for no reason. Mukandona nchirorwa masvingo ndiro iwe atisitese nokumasvingo vakadaro. Fona itinzwe guys. Fona yo tinzwe pfungwa dzenyu. Saka mesa hamuna pfungwa dzekutaura pamusoro pana toxic mother. Hamuna zvekutaura pamusoro pana toxic mother. Tongodi navo. Tongotamba iri kurira. Hello. Yes, what do you say? What do you say? Mushe. I want to know before and will contribute because now we're toxic mothers that are not and those kuna mai vanoita toxic nemwana wavo here pasina trigger because at the end of the day ukada kutsvaga nyaya idzikaiti inhau yekuti anenge akafunirwa kudhara kwenguva refu zvekuti amai vanodzimara vavenga mwana nekuda kwezvinhu zvinenge zvakaitika and some you can call it toxic, being toxic. And handifungoti kuna amai vanomborera mwana kuti vazova toxic kwaari. Yes, I understand kuna anamai vanoroya vana vavo vachiita sei, but of course izvozvo zvinotozivikanwa kunzi zvazvimwe hazvizvi nyama kuzi panyama chaipo kwavabvunza vandoudza kuti handitozvidea kuti ndikuroye but zvinhu zvandakabata ndozvikunimanikidza. So sometimes I think vanhu vanofanira kunzwisa vabereki vavo. Handiti mabona. Okay. I don't think it's wise kuti uzoti amai vakakurera kusvike pa 30 years, 40 years toxic. Maybe kuwablocker is not an option. Maybe sometimes unofanira kuunderstand because unoona kuti chichiitika. Sometimes unofanira kungounderstand situation yemunhu kwaari kubva nekwaari kuenda. Than kuti mhanya kumulabela kuti ari toxic because that's being judgmental at all. After all, one month, it's being judgmental because someone cannot just come with that's like even munombozvitwa Mrs. Melly kuti someone anogona kungotora kaklipi kenyaya kadikidiki wakatenderedza pasocial media kutonzi
SIS MELLY vakadhakwa vakataura zvakati handimazvona without understanding nyaya. Same goes with the nematoxic mothers. Unogona kutomunzwa kunzi amai vangu vanenge vachingotida mari, black tax, amai vangu vanenge vachingotifonera vachiiti zvakati. But sometimes it's the pain yavakapfuura nayo yekuti vanenge vasinganzwisisi. Ngozi izvezvi tine vana vari kutocreata. Ipo pamuri ipapo pane mumwe munhu akutocomplaina kuti amai vangu vari toxic. But after 16, 17 years, 20 years, munhu iyeye will become toxic again because rudo rwaari kushaya kuna mai vake achaita same applies kune mwana wake, achazvita futi kune mwana wake. Because this thing hachizongoperereri pana mai vako chete. So some things zvinenge zvida kungoti iwewe ungodecide kuti okay, she is toxic but I'm going to change the situation. Handimazvona. How? Okay, that's changing the situation. How do you change the situation? And at least you are agreeing with toxic mothers are there, right? I would call it toxic because sometimes vanenge vada kubvunzwa kuti munhu achahasha nei, atsamwa nei, handimazvona. Because isusu tenge tiri vana tinozongoerekana mumzi wapopota kwavakabva hatizivi kuti baba chii chakaitika nababa, hatizivi kuti chii chakaitika naamwene wavo, handimazvona. Because munoziva here kuti hakuna mbeu yeruvengo inodyara rudo, but mbeu yerudo inogona kudyara rudo. Handimazvona. Ruvengo runodyara ruvengo because if your mother is toxic, iwe ukazvitora futi wakati vari saka ndakuwabhloka ndichada kuva navo, iwe futi at the end. Handimazvona. So sometimes unofanira kudhila nemunhu kuita kudhila namai vako samai vako for the fact yekuti vakakubereka chete. Handimazvona. Fact yekuti vakakubereka vakakurera wakakura regardless yekuti vanga vari toxic. No unofanira kuzongonzwisa kuti no, maybe I need to understand her. Ndogara nawo pasi togotaura samaizi nemwana. Handimazvona. Kutraya kunzwisisa tine mapsychologist anenge aripo pagroup apo vanozvinzwisisa izvo. Vanogona kutotora mumwe munhu anenge ane brain dzisina kunyatsoita goal dzekuti akagara naye pasi anenge achitomutuka. Handimazvona. Tine macarers aripo panapo anotoziva kuti unogona kuenda pane patient wedementia chaiyo kuti anogona kutokutuka apo yoda kumupa care asi anenge achikutuka, but yet they will find a way yekuita get to her or him vachitobudirira. Why usingagoni kuita the same namai vako wavo kuti vari toxic? Because she is your mother and wakungojaja kuti she is toxic, I'm blocking her. Hauchada kuvapa rudo, hauchada kuvapa nguva yekuunderstanda kuti why munhu ari so handimazvona. Amai vevana someone bitter because hakuna munhu anongotanga ari bitter, hakuna zvinhu zvakadaro sisei. Hatred is learned. Hakuna munhu anozvarwa ane hatred, munhu wese anozvarwa ane rudo. Zvakafanana nemurungu, hakuna murungu anozvarwa achiziva kuti ganda rangu ndere white, anotoudzwa kuti ganda rako iwo ndere white. Hakuna mwana mutema anozvarwa achiziva kuti ganda rake ndere black, anotoudzwa kuti ganda rako ndere black. Zvekuti makatora mwana imi makamuvharira apa kusvika ate 7 years musina kumuudza kuti ganda rake ndere black, hambobva akaziva kuti neganda rewhite nere black. Handimazvona. Hafa akaziva izvozvo. These things are learned, handimazvona, from somewhere. Munhu anondozvidzidza kubva somewhere kuti ndoruvengoru, that's being toxic. Handimazvona. But ukangoratidza rudo kuvana vako, toxic haibudi. Amai vako kuti vazonzi vari toxic inayo kuti pane zvakaitika kumashure zvausina kuda kutora nguva, wakangotanga kungoti amai vangu vari toxic, wakavabloka. Do you know kuti sometimes my brother, do you know kuti sometimes you go and confront your mom uchivabvunza kuti mama but mona ipo chii chakaitika kumashure, what is the cause of this? Handika vanogona kutobata musoro kuti wandituka wandibvunzirei. Do you know that? Handikundozwa kuti zvakashandisa kuconfront. Confrontation is not, you don't confront your okay mother. even to ask here, all right, maybe I use the wrong name. You don't ask your mother no matter what. So what do we do? You reason with your mother. Okay, you talk to your mother or you listen to your mother. Vobva vajamuka kuti hauna chaunotaura neni zvenyaya handikuzviwa. What do you do? Hakuna mhinduro nyoro inodzora hasha SIS MELLY. Hakuna munhu anoita hasha achitaura naye zvakanaka. Pane zvinhu zvinoitika, munoona kuti problem neti wakakura na toxic mother. Iwewe unotoinherita toxicity yako iwewe unodzimara watoitora in a way zvekuti nyange pawakonfronta paipai munhu wavo iwo wamai wako unoratidza mauri. Mwana wese inimi pamuri papapa pane matraits amai venyu amunotobudisa ini musingazivi. Vanoziva amai venyu vanototaura kuti ndamai vake apa, ava ndamai vake apa. Hozi mwana wese akarerwa namai vake ane matraits amai vake. Handimazvona. Inini pandiri panapa vanoziva mai vangu vanotokudza kuti uyu ndamai vake apa, ava ndamai vake apa. Hakuna mwana tsvakira papepe paari paipe takatomuona totoziva kuti SIS MELLY apa, SIS MELLY apa. Inini munotoziva kuti uyu hunhu hwangu uyu
mwana wayatora unhu hwangu. So iwewo kuti uzokonfranta mai vako uri wega usiboni augoni uende kukonfranta mai vako ndokabe panoyatsika dzedu dzechivanhu unotorana sekuru ana mbuya ana tete wokonfrantira iwewe kwete kuti iwe uende because ukavakonfranta iwewe unowesena situation handiti mabona. Okay, no tiri kunzwa okay rega ndivhurire kune vamwe because I can see some are disagreeing with you in the comment section kuti my brother, you grew up in a loving home, sit down please, you don't understand. And on okay, vhurirai wamwe SIS MELLY, this is an opinion. My opinion is not a fact. Pavanhu vanofanira kuvanzwisisa. We don't need to judge people kuti vakakura zvakadai saka vanzwisise izvi. An opinion is not a fact. I'm airing my opinion. Sezvo mavhura kudai inini ndaida kutodzidzawo tooningwa ndida kutodzidzawo tobatsirana toona kuti anza ndeipi so that we can build a loving community, because the idea of talking about these things is not to further separate us but to unite us. And we talk about toxic mothers not so that we can block them or we don't talk to them. We find a way to liaise or reason with them so that we can make better mothers out of our toxic mothers. And Saka agreeing to disagree is okay as long as we move on to build something, something. Because at the end of the day, all right, thanks very much. Regatinzwe kuti vanotishi vamwe. Right guys, muri kunzwa zvitaurwa pane brother yedu iri kuti hakuna chinonzi toxic mother. Hakuna. The problem is us. We don't know how to approach vana mai vedu tichitaura navo, because for her to be whatever that she is that time yoyo, something chinenge chakaitika kumasure, and chinozoita kuti vave toxic. There's something that triggers her kuti vave toxic. In fact, akuti asi toxic kuti vaite whatever behavior vanoita panguva yatizoti isusu vana vari toxic, pane chinenge chava trigger. Hanzi iwo, have you ever sit down ukaona kuti chii chiri kuva trigger? Handika hanzi, have you ever had a conversation namai vako uchivabvunza kuti kose vachita izvi tino confront vana mai? So there's no way we can ever confront our mothers, because obviously it will go east. Animona. So that's his own opinion. Animona. Right. They got Tinzwe when we could contribute what they have to say. I'm you, my sister. Wow, guys. We are learning. And the which day very toxic advice on Bokuchengeta to Kuroska Pauripa. Rudo, hello, how are you? I'm fine, thank you. I'm going to disagree. Because there are some people who simply never change, and some people are they're actually doing something wrong. You know. So in that case, okay, there's a reason why they act in that way. But my question is, yes, we understand because people go through different things and go through different traumas. But is it then not your responsibility to fix yourself so that you don't bleed on other people, especially your children? That was just my question and my contribution. I think yes, you can approach them, make a conversation and resolve. But there are some people who are change. Like for instance, my vana vari comment section vari kutaura kuti SIS MELLY, you can't change a toxic parent, you can't talk, you can't sit down. Havanzwisise, I have sat down with mine, vanotanga kuridza mhere kana kuti ndakurwara. Yeah, saying that, I think in that case, okay, you know what, you love them at a distance, and then you as an individual to stop those cycles, and then have a different relationship with your children. That's what I think. That's my contribution. Right. Okay. Thank you very much, Rudo. Thank you. Okay. Okay. Right. Chido Rudo Arkuti, maybe probably you just, love you from a distance. Could you avoid the Shakawanda? I don't know. Right. What if I don't want to phone over to Pinduri Kuti what is going on? What if I don't want to contribute? Those who want to contribute. Apana ndizi. Saka tongo isi yakadaro tongo ti amen. There are some mothers that you can't sit down. They will
call a family meeting and say, Wabatuka, I know this from experience. Of course, yes, special. Ukangoti kumbira nda kunzwa ndikadzadana. Saka ndozvataurwa nebrother yanga iripo kuti hanzi pane channel yekuti uzviite. Hanzi you go to their brothers. Wodaidza mabrothers avo ndo vanokwanisa kuita izvi. Kwete kuti iwe uzviite uri mwana. Kana vari mai vangu, guys. Handiti mai vangu is supposed to be my friend. Why should I go kuntaure navo imwe nyaya? Why should I go through the brothers? Your brothers. Why can't I just talk na mai vangu nyaya like pane zvinoda I know out and then we iron out? Why should I go through the brothers? Hanzi a mother will say you are laughing too much yet emotion. Right, mire comment. Hanzi kwedu takakura one achinzi anodiwa kupfuura vamwe zvichitaura pamberi pedu tose vana. Mwana wacho pese paanosvika patiri, she makes it a point to remind others kuti iye ndiye ega anodiwa vamwe hatidiwi. Ini hangu handina kana basa naye. I have removed myself because I don't want to end up resenting anyone. So I just mind my own business. I am now toxic because I make it a point to starve of the attention and platform. You see, this is coming from another child. And then the child even saw it. Now she's breaking. She is breaking. She's rubbing it into other children's face. What contribution can you give? Ilipo hanza ipapa timofitaka pagona unototi uende through here brothers and sisters. I mean, but memo iwewe kana wini mwana wako nasi, can you not have a conversation with your child? Does she has to go through your brothers kutataura anyway? How to have a conversation in mwana wako iwe memo? Saka mai vanenge vachida umwe mwana kudarika umwe vana naye brother imimi dzoka yemutiudzewo. Mai vanoda mwana kudarika umwe vana. So vati chii mati hakuna toxic parent. So vati chii mai vakadaro. Chii. Kana vachipeka wani mwana zvoti mwana yasvika pakutozviona kuti ndodiwa namai ndana zvamukandiita. Hanzi yo phone no. Phone yangu haisi kuringa. Phone yangu haisi kuringa. Anoti iri pamberi payo haina mbovhura yafona phone yangu. Phone yangu haina mbovhura. Oh, okay. Hello? Hello? Yes, could you say? Hello? Ye takukunzwa manje. What do you say? Ini vachangoyo nini engo contributor panyaya iri ngari ndinobvumirana nakudhara vatizvomini panisovataura vakati ukakura muenvironment iri toxic generation yenyu izhinji yachitonge itongori toxic. Like kana mama vanga toxic unozoona kuti vana vachoni vanenge vari toxic. Iwe ukaramboti generator that is toxic futi vana vako vatopedzisira vangu vatoxic. Sei ndikudaro. Inini nenyaya yangu mama vangu inini vanga vakaroorwa handisi. Mukunzwa? Fona memo takateerera. Mama vangu vanga vakaroorwa. Dede wangu vakashaya. Handiziva hangu because 19 mudiki kuti vairarama sei paurora hwavo navamweni vavo nanafiseka identino. Ndikakurira kumhuri kwana mama. Ndazokura ndobva ndazotsvagawo vana tete like papasisina communication because mama wangu akazoshaya ndichiri mudiki still but papasina communication kumhuri kwana dede wangu nanamama vangu. Saka ndakati ndazokura bva ndatsvaga ana tete ana bamini and all stuff. But yes, SIS MELLY. Vanhu vanonditi
vanga vakagara vane problem yanga nana mama vangu here vakuitransfer kuuya kwandiri vanhu vava vane mashoko sisimeri zvokutazosvika ndega pakuti imhosva here yekuti ndakakutsvagai but ndakatotsvaga nerudo izvozvo kuti unenge wakura watiwakamusikana tagambotsvagana tete haunambobvira wakambofila that love yana tete kunzi musikana anodzidziswa namatete vange and all stuff ini ndobva ndatsvagana tete vangu nerudo sisimeli nerudo rwanga rwakanatsoperera ndichitofara ndichitovaudza makuriro andakaita ndikusati kwamhomsi vangu ndichitovatsanangurira and all stuff but ndaichema sisimeli last time ndakatombozama kufonera but mamusingabatiki zvokudaro muchiri kuno kuisa ndaichema nemashoko avo vanhu vavo ndichizvunza kuti imhosva here yekuti ndakavatsvaga vanhu ava imhosva ndozarumbosvika pamashoko ekuudza kuti unodada musoro ucharambwa nemurume uchatitsvaga isusu vanatete vako asi naisisimeli mashoko ekuudza mwana yayo like guys mashoko avaingoramba vachingodzokorera vese vamatete vangu kuti uchatitsvaga musoro unorambwa nemurume uchatitsvaga ndaidada dai ndakakutsvaga here dai ndisinambokutsvaga dai ndakangoti ava vanombobvira vakanditsvaga ndichikura havanombobvira vakanditengera bhutsu ndichikura rega ndivasiye ndiri kwavari so ndakazosvika rimwe dhera ndikavabvunza ndikati asi pane zvaitika here like mama vachiri kuhorora vasati vashaya pane zvaitika here nokuti inini handiziva kunorondo because I was still young sei munotenisi yakadaro pamusoro pangu munotaura mashoko tingu takatozobuda mamwe mashoko zvikanzi vakabva vati usapinza zvamama wako panapa hatitomboda kunzwa nezvamai vako hatitomboda uzvinzo kana tete vasaoeke asi vanhu vanga vari toxic kumuna mama wangu zvokutodaro zvokutoti vanobva vatovenga mwana to that extent yokutoti vanenge I don't know kuti vanenge vachizvifunga sei ndakangozofunga ndakati the best way kuti ndiwane peace vanhu ava kutongodelita like tongodelita namba dzavo tongosanganawo pamaoccasion akadi anenge achida kusanganiwa because imagine Smell, it's so painful kuti vanhu vausina kukura navo you are trying to bond but vanhu vavo vanenge vachikudza mamwe mashoko ekuti wega unosvira kuti kwandakatadzei vakasvika pekuti vakaronga zvokugadzirwa kwegova radhedha wangu kunoisa dombo vapedza kuronga kwasara I think kwasara 1 week vabva nditi musi Saturday tiri kuenda kunogadzira dombo rababa wako tumira contribution yako matombo takatotenga chatikuda chikafu kwasara 1 week kwasara like 1 week zvokuti chero murume anotonotisa kuti vatiwai vanhu ava nditakatokudzidzisawo Facebook kuti tsvaga hama dzako kuitira kuti patinozonoroora and all stuff zvinhu zvive easy pakuroorwa kwangu kwatobuda mashoko anofunga kuti kuroorwa kunoshandisira kubvisirwa zvimari kunoshandisira tashandisira papi ndangokutsvagai ndangoti like hatina kana nguva tazivana tiri kuzama kubhonda but pakutoita like patori nebridge ritoripo riri kutonoita kubreka like so it's painful mudzimurumu sisimenengoda tozama kutobhondawo nefamily kutodii but yeah it's hard panenge patori nenyaya dzakatoitika kumashure maybe dzatisingazivi dzinozokonzera kuti even igeneration inouya pamborina that bond inobuda ipapo izvozvo zvinokonzeresa kubreak zvinokonzeresa split pakati pevana vasina chavanoziva vana vanatete vako izvozvi newe hamuchatoonani zvekudaro like vanga vadiki zvotofanira kunge tichitofara chitosise ati mashoko wani muombe like vahombe vakashaya vahombe ndo vanga vatori munharaiti vaitongondicomforta wati wakagona wakadii vaitonotisa kuti I tried ndakauya ndikavatsvaga ndikaita sei ndokutozamawo like kuda kuita fit in but utonoti patori nebridge ritori rihombe because ndakakura kusati kwamama hapana icommunicator but ndakangoti hazvina basa ivo vanga vane mhuri dzavo it's fine ngatokura zvandakasangana nazvo ndakasangana nazvo zvandisina kwanisa kuachivhawo semwana sezvandaida handina kukwanisa but nao ndatova pastage handiri iyoyi rega ndingodi
ndingofara like ndingobvundawo nehama dzangu. But toxic yacho zvokuti murume like vanobva vaenda even kana kuti murume wako vamisa kana kuti mameseji asingaiti tiwe like iwe murume wanhingiwe unotofunga kuti chichi usingati murose like abvabvunza kuti like unofanira kumuresa everyday here kuti mamukasi aitete everyday or at least wandikapedza kana 2 weeks ndokubvunza tete makadii paka ndikapedzawo kana 2 weeks ndokubvunza tete makadii but tiwaito toda like everyday vakaona riri bhekidhe remwana zvitonzi haunoti informa kuti bhekidhe remwana vototanga kupota haunoti informa kuti bhekidhe remwana sei uchazotigaya kana urambwa nemurume iyeyodada naye mhepo dzekuti uyachokurumidza kurambwa kuti vaprove point. last year ndakakufonera vamusingabatiki I was like iyi ndiyo toxic yacho here yatinofundzwa kwaSIS MELLY kana kuti ndinangu ndiri kufunga zvisiri izvo. Chandikudzisa ndichoti zvinhu izvozvo ndakazonzwisa kuti zvinhu izvi zvinenge zvakabva kare. Pamwe mama wangu magara kwati ndakazoitawo ndichibvunza kuti mama angu akagara seiko uchizobvunzawo vamwe even though mhosva dzamai vako hadzifambokuuya pamwana because mwana haana chaanoziva. Ndofira mhosva yamai vangu ndozivei chero dei vanga vari stubborn kana kuti vanga vari rude kana vanga vari chii handizivi iwe unokwana papi. But ndotoona like vanotoda kundifanishira izvozvo. Ndozvandakufila nawo hapana pekuti kana vaida vaivenga mai vako vanozvoda iwewe never hazviiti. Ndida SIS MELLY pakashaya dhedhi vangu ini pakashaya dhedhi vangu vakatoitawo kutobvunza kuti musaka mwana ari kuitwa sei kana kuti chii but ndakangozokurira kupusha kwamama zvakaitika zvakaitika but nao wakurawo waakuda kuchiti at least ndibhondewo uchitoti nditoshanyirawo kunyika dzavari ndodii but unotoona kuti zvinogo iri hakuna kungosekerera pamusoro chaiko hakuna zvinombonobuda hakuna. Right. Thank you very much Kola. Thank you very much yakatimbodzwa vamwe pakaipa hani muri kuona guys tikudzokera back paya panaipa negore riya penyaya yangu paya yekwamai vangu iya muchaiziva kanyanya yekwamai vanga ndakudza kuti yandakahotera hondo palive yayani nabamukuru ndokwatikudzokera kwemwana uchi kwari kutaura uko. Hello Kola. Mom, how are you? I'm good and how are you? Yes, I'm good. So in my contribution is hello. Yes. So in any contribution young towards this is that I think the first thing to do as a child is to identify onyasoziva kuti inini mubereki wangu ari toxic. You know, the word toxic is broad. Yeah. Munhu anogona kuva ari good, rimwe side ari bad. So you, when you identify that, the next thing is to accept kuti uyu mubereki wangu ndiye akandibereka. Oh, not only mubereki. You know, kuna na mwana mbuya ana tete vanhu vakatikuudza, some of them they are toxic. But you as a child now, play your part as a child. Kana munhu asingafarire zvauri kumuitira, treat that person say a patient, probably munhu ane dementia wewe. Treat kutoti munhu anorwara, you understand? So that for your safety iwewe kuti usaite bitterness muupenyu. Saka the first thing, treat that person semunhu anorwara and just stand your ground semwana. Kana kuri kupa magroceries, do what you can, and iwe kuti chinhu ichocho usazochipasa kuvana. You know the love inofanira kureceive nemwana. Do that to your kids. Even kune mwana wemwe munhu anongochichengeta. Don't spread the hatred. I think that's my contribution. But are you aware kuti munhu ari toxic chero ukamupa it's never enough? Yes. He wants more, or she, or he wants more. Saka atombotendi ukamupa apana zvanenge uchitoita. Saka tinoramba tichikipa this kind of people in our lives here. How about I block and I move on? Is it wrong? No. That's why I say now, because that person munhu akakubereka, that bond kuti you are my mom and you are my mom. In as much as I want to move on with my life,
you are the one akaita ndiye pano pasi panapa. So I cannot just let go because of the way you are behaving. I'm going in that was a problem. I have not, you don't appreciate, but I've worked. I've done my part as a child. Then I'm good. In same I'm not believer, okay. Same I'm not believer, you know, in God. I know I've taken care of my parents. I've done my part to take care of someone. Saka, I don't see it as a good idea of blocking. Ukaona zvinhu zvako hazvikudisivwa daita semwana nguva yachona vachazoripawo zvinhu zvavari kudyara mandiri muupenyu hwavo. All right, let me ask you this one. Uyuna mai vako Yes. Mai vako une younger sister that is younger than you, probably 16, 17, who still stays with the mom. And you are taking care of her. You are going to then the next thing you hear kuti mai vari kugara nemwana, you hear kuti mwana ane 17 akuti amusikanzwa akuenda kumapawa akumaine masugar daddy. And as a brother, obviously zvinokurwadza zvinokubata. And you come to your mom and say ko mama nyadza ndokunzwa kuti sina nemwana wangu. At the same time you want to help your sister. Unokona papanya life yako life yemwana wangu sina nemwana wangu ndezvemakuwa zvechichi taken away. And what do you do? Okay, in that case now, panapa tinoda kudhira nemwana neforce hombe. Amai vari kusiyana nemwana wangu, but tine life yemwana iri papapa payatira kuti tiite safeguard. So what do we do? Kana mwana ane 16 years achienda kubhawa, of course he's gonna hate me. I'm going to take my turn. If I'm going through my uncles, kuti madini mataura na mama, so that we get rid of mwana ipapo. You understand? Are you aware the moment you go? Are you aware the moment you go and tell Vanasekuru Watoparamosh? Are you aware of that? Okay. Pandikuinona sekuru manje handisikuti vaende vachiti mukomana ati muri kuita zvakati. Sekuru, you now act and see kuti sister yenyu zvairi kuita. Can you try to talk to her? Zvisinei neni mukati. Iwo sekuru ndovakuenda vachiti kwanzvadzi mwana ndasangana naye, you know, you get what I mean. Kuti havasi kuenda seni, but ini ndinongoisa fiwo munana sekuru. That's it. Okay. No. Yes. So that I will not, like, I'll be behind the scenes. But now that security, okay, and security, no one else can do that. And so but Serang is not going to be mentioned there. Even though not Kwanza the man would say, even though I'm going to deny my house, man of this woman. Okay. Anyway, that's a good suggestion, though. I hope, guys, you are listening and because this is happening a lot in our lives, right? Sometimes you don't need kuenda pafront. You unoshandisa vanasekuru vako ndovanoudza zvese wovakumbira kuti ini ndiri kubackground, but this is what is happening. Endai imi sasekuru makazvimirira munoona nyaya yakati muzame kuigadzirisa. Iwo haonekeri ipapo. Kozoita vana mai futi kuti tota anasekuru vaenda vanotorafurwa vatoriwesa kuti vatoenda in that case. Now ndakuti sekuru, can we not involve the police? Because mwana achiri young, haasati ane kodzero dzake. Zviri nani mama vatorerwe mwana, mama vambovharirwa somehow, vamboenda kunogadziriswa kuriya. Because I love her, you understand? Saka zvitori nani, but ina handipa, anasekuru ngwari pamberi. Yes. Okay. All right. Thank you very much. Okay, thank you, ma'am. No, nachoti kana chitosvika kumapurisa chero vakatonzwa mai, why are you doing this kumwana? Ngavavharirwe 3 months, 4 months vari mukati. Dzinombogadzana pfungwa mukatimo. And will you be okay hearing kuti mai wako wapinda muchitoksi? Yes, for kuti vabatsirike. You know, probably ndi mwana wekuti inini vakarepwa then ndovabata nhumbu yangu, but she didn't get rid of me. Saka pavanondiona maunzwi ese, saka munhu anoda kubatsirwa, anotoda therapy. Okay. All right. Yes. Ndosaka ndati in the beginning, wona kuti munhu murwere, zvikubatsire, so that you don't really get hurt. All right. No, thank you very much, Paula. Thank you. Thank you very much, Manangu. Thank you, Regati Munzwa. Right, hands nesani yangu, Mamunzwa, tackle it in a diplomatic way. And like hatingotaura kuti shandisa vanasekuru izvo zvezvo kana zvadaro. Guys, men are contributing. Vari kutaura kuti hakuna, ndambotaura ndikati toxic kazhinji kacho inowandira kuna vakadzi uku. Kuvarume zviriko but zvishoma. Animaona. Zviriko but zvishoma. Manzwa wakazvataura.
rega itinzwe vamwe kuti vanoti chii. Fona itinzwe. Vari pera mwada kufona tinzwe. Vari pera mwada kufona tinzwe nyaya yematoxicity. Inodzokera bheki pepe kuti ndaimbotaura kuti kana ukaita especially kuhama dzekababa uko. Iyi vana chogona kufira musadzana mai dzatisingazivi isata zvako titori vana. Especially mai vakauya vari murora mumushakani vakasafira vatambigwa zvinoenda kuvana. Indakambokudza nyaya yangu yaisuffered when my mom suffered in the hands of my uncle and my grandmother. Andika, but indandiri mwana pachandaisiva vafa munhu ari mumoshara chituna ini semwana ndakuti rega ndinoudza kachi pana baba kuti munhu afa sezvo pakasiya pataurwa kunzi ndakafa ndoda kuiga pasati pemurume wangu kumusha kunoku but takadzokako takasvava. Handika havana kutarisa kuti ava vana havana chanoziva vana ava vana vedu vana vemunina wedu vakagona kutaura kuti hatidi muhure rinovigwa muno mumusha pano hatidi chituna zvinove zvakaita kuti ipapo nyangwe nesuvana takaita bitterness yekuti nanhasi hedu kwakungotiwo mazino asi ukavaona kudai sobundu mumwoyo umu rine rakatoti zviti kugara. Zvinove zvakukonzesa kuti vacousins edu vana vavo izvozvi right now havana chavanoziva vanozama chose kufarafara kuti sendera mameseji titaure kudii but iwe unotongopinda zvongoti gandidaire zvindibve. Anomaona that love yaya kana connection yekuti we are one blood haitoripo. Anomaona haitoripo zvachose because ndikanoona zvakavakachitaiswa vana vatecheraisiva nechita kuitawo kuvana vasina chavanoziva because the way vakafila vaona wesiswana is the way yatiri kufila iko zvinotiona vana vavo nditoziva mumwoyo mangu zvesho vanotiona vanhu chavakatadza zvichokwadi vaivo vadiki. Anomaona but ndikangotisawo dai soka reflection yababa vavo inodzoka mupfungwa mangu. Anomaona ndibva ndatongovatetawo kunge hamene kuko ikoko. Anomaona hamene ikoko musi uno uyu iyo cousin brother yangu ishi yakacreata WhatsApp group. Andika ndobva atanga uya pandira kati sisi ndokumbira kuaida WhatsApp group randacreata kuti titaure semhuri long time vedu hazvina kunaka ndivava vanopinda postori dzekwamashaidzi. Ndobva ndangoti bho ndobva acreata group riya ndobva apinza mugroup mame apinda mugroup ini semukuru zvikanzi tina sisi vedu vandova tete vemusha vari muno nhasi tete vemusha nyaya muzo ndakati tarisa vanhu varimo so ndichiona banguru vangu varimo vose 5 vika ndakawahasha tisingaitaura ndikati chandakagona kuti ndakati munoziva zvakaita baba venyu here. Anomuona akabva ngoekusi akati sisi zvatanga futi isu tatinotoziva tanga tiri vana taitoriwo vana hatitorino zvatinoziva because ndada kuda tosinepa ipapo. Anomuona and ndikati what is the purpose of this group nderei group iri group nderechii saka vaningira vangofana vangokomana vanotya. Anomuona vanovatya zvoti mundaraunda isi tongofunga anobata nodidi vanotya kutaura ndika pakungondiinda kuinbox iwe amene hako chichi ndikati ndakatipaudza chokwadi. Anomuona ndikati what is the purpose of this group zvikanzi no pane kamhosva kakaitwa nababa vavo. Handika baba vavo pane muchakaitwa nababa vavo baba vanonzi vakatuka mbuya mai vavo isati tozvizika isi taigara kutaundi kaisi ivo vaigara kumusha baba vavo vanonzi vakatuka mbuya vedu so mai vavo vachiri vapenyu saka inyaya iyi mbuya vakasiya vaudza munun'una wavo. Handika unogarako kwazimutoko saka vakasiya vaudza munun'una wavo saka munun'una wavo unongotaura kuti izvozvi zvamusina kuripa kana ndikafa musati mandiripa ndiri kuziva nyaya iyi zvichakunetsai. Saka ndangoti inini sevazukuru vose tiunganidze vanhu muno mugurupu muno tione kuti taripa mbuya ava vachibekwa madanire havachiripo. Ndobva ndadza chikwende ndikati ndianakarova akatuka ndiani zvikanzi baba ndikati baba vapi kuzi vana baba varipo wakati wandika pane vakafa pane vapenyu. Handika vapenyu panotoni 2 uri kureva vapi vachikoti vakafa uri kureva vapi zvikanzi baba chaivo vakuru noti ati like kumana masvingo kwedu baba mukuru ndibaba vakuru baba vepakati kwete baba vaduku.
Anomaona zvikanzi vakurika ti baba wako mazvionaka kana tichikudzai nyaya dzavo tichitopenga saka uri kuda kuti sisi tibvise isusu tibvise zvinhu zvakaitwa nababa wako iwe isu tove neunfinished business navo tibvise futi mari dzavo dzegozi dzavo dzavakaita dzavakarovana namo zvikanzi nokuti kana zvozouya zvinozoya zvichibata tese tikati saka we are waiting for kana zvouya tichazoona ipapo ini hangu andamara ndobvisa ini baba venyu ndo vanetsa vakanga vachingonetsa kumusha chingonetsa munhu wese unganzai mari dzemubvisa vandatobuda left mugroup ani maona vandatoita left maje vandatoita left mugroup saka handi munoona kuti zvinonetsa ruvengo rwakadai sourwu runenge rwatanga kuitwa rwaisigwa vana mai vedu vachiripo kurarama ipapapo runobva chikwira nekwatiri kuvana nesuwo kuvana tobva tapachirawo kuvana varikoko ndiyo munhu anopedzera kufa zvenewe chimuresi vanoendepi variko vanoenda kupi variko kusanyara kunditi kwai ndipozve mwana ndipo mari nda kuvaka imwe imba apo ndipo mari semende ndikangoisa zvimaimeji zvakadai zvakavhunduka zviya vandangosiya zvakadaro ndikati ende baba havatonyari zvokwadi havatonyari saka andi munoona ameno ndoutoxic wacho sokutoxic wababa vedu vabagura anomana onai pawasvika onai pawasvika saka ameno varipo here vamwe ada kutaurawo guys vada kusheya varipo here vamwe ada kusheyawo Dre, sure. Answer used to be so emotional before when you to talk about such topics, but today, because Buddha, you have peace now. When you are at peace, chero pakatoba kutini, chero pakatini, chero shikari later. When you are at peace, unongo unzgo nyaya dzimudarika uchemi sekekuda. When you are at peace, hauna problem. Hauna problem. That's where that's the space that you have right now. You are at peace, Dre. So chero kata uganya unongo to zviriko kwedu takabva neko, but ndikoko. Pana ndakufona wena pane vanoda kufona here guys kana pasina zvangu ndindi asi ndisati ndaenda hangu guys ndikutengesawo Avon handika Avon is here in UK handika tine malipstick emhando yepamusoro handika tine maserums ekumeso emhando dzakasiyana-siyana. You know, before you apply sometimes your moisturizer you can put maserums handiti tine mafoundation emhando yepamusoro handika tine zvakasiyana-siyana handika kune munoziva now Avon product. You know now Avon product handika munoziva hands to join as Heidi. You call Queen, call us power tap, call pa number idzo uri kuwhatsapp ndokuti usaonekwe kuti who is who. Fona kuwhatsapp pa number dzakapinwa idzo uri ungofona ipapo potaura uri paaudio atimona. Saka team UK Avon products imbotry maproducts aya muone kuti how far pane maperfumes very reasonable akachipa Avon muiziva Avon handitika try mumboona kuti zvakamira sei handitika very good products Avon very good products atinawo team UK chakupai chakupai mapamphlets achona kuti mumbotry mumboona lipstick yekuti imate 24 hours wakaizora zvako water resistant and everything unenge uchingoblinga wakadaro mafoundation inotozongobva nekugeza iwewe anomaona perfume idzi saka tichingozoonesana antika chakupai musapotewo mabhizinesi edu tikutengesa zvakasiyana-siyana sapotaiwo mabhizinesi antika sapotaiwo mabhizinesi edu atiri kuita handiti right. Pane here vamwe vada kufona guys pane here vamwe vada kufona Queen are you calling tikumirire kana tikate zvedu hello Hello? yes
Hello. Yes, tikuzwa. Your house is Melly. Yes, murisei. Mushi. This is Melly and the bitterness. Bamkuru, mkono wa baba. Andidika kuvaona. Zvokuti pandinoenda kumushaka ndinoenda kunovaona but ndinenge ndida kuvatarisa mumaziso so but ivo vatarisa mumweni hazviiti vanonzvengesa maziso. Bamukuru ava munhu ane utsinye ihwohwo vaihuitira kwandiri zvekuti nanhasi kaka I don't know ndinonzwa kuda kumbovabvunza kuti asi chii chainyatsomboitika muupenyu. Baba vangu vakafa, vavasiya mai vangu vaine nhumbi yangu, amai vangu vakazondizvara ndobva vaendawo kwavakaenda handizivi handitovazive vese baba namai. So ndakasara ndichizochengetwa nambuya upenyu hwangu hwese. Saka vamukuru vangu vanga vari munhu wekuti aitobva kutaundi kwaaigara kuuya kuzongondurova chete kumba. Makumba angu aya ane zvimadzvanga so zvematrube waita kuruka zvematrube so wondirova. Pese pavaindirova munoziva mbuya vangu vaira masadza kuramwa kudya for 1 week. Nabamukuru vangu vavo. Saka ndiri kuda kuvabvunza ini ndotangira papi. Baba vakana basa shamwari, baba ndo vasina kana basa. Handiona zvandakaita ndakabvunza vangu, when you go there, baba ndoda kumbotaura nemi. Can I please ndoda kumbotaura nemi tigare pasi pazvo ndoda kumbotaura nemi. Wagara pasi ndoda kutsvaga ndikutsvaga uclosure. Handika pane pandakakura papa pamai vamuzondirova papaya. Chii chaitika ndakanga ndaparei? Mhosva yangu yanga iriye. You ask him straight away, havana ngoza. Because bitterness munoziva ndino mukadzi wacho vanhu vaindidana they used to call me names kuti mbavha and chandaiba chacho pandakarohwa ndakamboshanya kumba kwavo and kune vana vavo ndinotoziva kuti uye havandidi vakandivengawo futi. So bhandanzwa vachitaura namai vacho zvikanzi auya nei pano kuzotouya nemwana nebhegi rakazara nehembe kutadza kuuya kana nemagrosari. Apa ndandaendawo nona mbuya vangu vanga kumba kwa vachirwara ndakarwadziwa ndobva ndanzwa vachiti kana sipo yekuva chamanapwe nemwana wake haana kiyai dhori pabedroom imbavha yanogona kutoba sipo imomo. Nanhasi mwana wacho ari muno, umwe wacho ndingaitombomuchengeta then umwe wacho musikana muhombe ari muno. Vanhu vaiva kuda kuzoswededza padhuze neni but inini handisi kuda. Ndine bitterness navo. Zvinonetsa vari vana vavo. Vana vava bamukuru vangu iyi. Hapana netsa ndotaura panapa pakuti akavhura guru ndio vana bamukuru vavo. Zvonetsa, it's not easy. Zvonetsa. School fees chaiyo ndaidzingwa pachikoro, kuzivikanwa pachikoro primary zvese nesecondary, kuzivikanwa pachikoro kuti uyu ndiye anopedzera kubhadhara school fees. Ndichidzingwa like 10 yese ndaidzidza uye 1 week kana 2 weeks. Ndaiverengera kumba mabhuku angu asi varipo. Bhutsu yekuchikoro ndaigona kana kupfeka sandaki. Sketi yekuchikoro ndaiisa kana zvimabheji zvekuseri kwehembe izvi ndaichibvarura then kana chakanyorwa chimeseji chakanaka then ndonamira ndoita kunge chichistraira icho chitori chigamba but varipo. Chavaigona chete ivo kwakuri kuva kuzondirova vakangonzwa kuti ndine kamukomana ndairikitwa zvokuti kamuzoda. So ndine bitterness. Ndogara nawo pasi ndotangira papi kuvabvunza. Akubvunza ndozvo chaizvo kuti wabvunza ndizvo. Ndotangira papi SIS MELLY. Kunoudza kuti ndotaura nemi ndoda kuziva kuti chii chaitika sendibiki ndakakanganisira ichi with where am I ndita nayo.
Yeah. Avatarisani neni ini ndinenge ndichida kuvatarisa mumaziso kuti pandinome iyenda ndoti bamukuru makadii ndakavatarisa mumaziso but avatarisani neni vanotsikitsira pasi. Zvakaoma. Mahwani upenyu mahwani but bitterness yandinayo kwavari soka ndoita senge ndichavaisira mushonga chaiyo. Kuvaisira mushonga hazviiti but chiripo ndechekuti you need to confront ye chete mutaurirani. Alright. Use your mutaurirani. All right, thank you dear. Zvakaoma. Andi mukuona mafamily member. Mafamily members are. Family members are. Right guys, toxic family members. Anyway, muve nemuzuva rakamai usiku hwakanaka guys. Regai zvedu tibike tione kuzorora mangwana tione kuenda kumabasa. Muve neusiku hwakanaka guys, and musakanganwe handika kujoina mafunerals enyu, and zvakare musakanganwe kuti taridzewo Avon, muona Avon mutengewo Avon handika good products. Makuenda musama, you need to bling bling. Naika musama moda kuonekera, you need to bling bling bling. Handika guys, moswera bo guys. Take care of yourselves.